Hello guys, munofara here kwese kwamuri? Pane nyaya ndaiva nayo panapa guys, ndisati ndapinda munyaya zizerika guys, ndoda kutenda nerutsigiro rwamuri kupa pathis channel. Chiti guys, rambai makadaro, muri kusimbisa, rambai makatsigira. Nyaya iyi zviri kunzi murume abata mukadzi wake achidashurwa Sinhi zvakaomarara neChikomba. Guys, regai ndipinde munyaya yacho zvizere. Hanzi murume akaudza mukadzi wake kuti akawana vhiza zuva risati rasvika, zuva rekuzvarwa kwake, kuti amushamise nemota, asi ndiye akashamisika. Murume uyu akambofungidzira rwendo rwekunze uye akaudza mukadzi wake kuti akawana vhiza zuva risati rasvika, zuva rekuzvarwa kwake, nechinangwa chekumushamisa nechipo chemota. Iye murume zvakadaro akaenderera mberi nezvirongwa zvake, akatenga mota akanotora vana vake kubva kuchikoro nerwendo rutsva rwezuva rwaitevera. Uye paakasvika kumba akaona mukadzi wake achirohwa Sinhi zvakaomarara nemumwe murume. Guys, murume uyu anga asurprise mukadzi wake nemota pabirthday. Wanei achisvika kumba wanike mukadzi wacho atori neChikomba. Guys, zvingabuda mushe. Saka guys, ndo nyaya ndauya nayo kuti mungodi muzvinzwirewo kuti munozvionawo sei izvi zvinhu zvaitika izvi. Motaurawo maonero enyu guys. Thank you guys nesupport yamuri kupa pathis channel. Tichitenda vese vakasubscribe pathis channel. Chiti guys, muri kudadisa. Nevasati vasubscribe guys, chingoti munobaya subscription, mobaya notification bell, kuitira pese patinongozo upload mavideo hamuzodarikirwi guys. Thank you very much. Like a Hellcat.